takasvika pasite inetsana varuma vachiti ativharira rodi inoenda kumba kwedu ichiti mumunda mavo. Zvitoba takasvika panzvimbo kakona kari kutaurwa kakavharwa, takaona rodi yaiwepo zvechokwadi. Kapisi ikako kakareba zvuma 60 meters by 40 meters, kai kakona kaiwe nerodi zvechokwadi yanga iripo ikunzi naupeti. Ndakanga ndakashoterwa newaya yekuti ndivhare. Munda waDavid wese pamwe chete wetakaona wakakura zvimahekta anokwana kuita 6 hectares or above. Zvichidazve wana Richard Albert Lazarus vane munda wakakura saizvo. Sekuona kwetakaita David achitaura achiti ngavatenderere nemusoro kwedzimba dzangu nowako vanoti hakuna muridzi. Sekuona kwetakaita hakukwanisi kuti rodi ingaenda napo, asi takaona sekuti David paari kuti akavhara paka paine waya yake, paine waya ndobva azochinja mafamily meters wakunetsana mudzimba kuti ndakuvharai rodi, asi rodi kuwako yaiwepo zvechokwadi. Pairatidza paine rodi uye waya yake yanga iri kunze kwerodi, yanga isina kuvhara rodi nemakori waya. Wakazongodetsana mudzimba mavo ndo pakazofunga kuvavhara rodi vasasafure nyaya. Ndo maonere takaita. Zvakatiziva kuti zvakamira sei. Paifamba nerodi inzvimbo yemunhu here kana kuti inonesnet? Kuona kwetakaita isu tiri painspection takaona sekuti kakari kanomesland. Yange nomesnet? Yes. Asi semaonere takaita zvakaita sepakona kuti munhu anga ari kusaidhi wakabva angotora advantage angodzika pichana vatovhara. Chikonzero chekuti yanga iri nomesland, waya yake yanga iripo nechekudhara payanga yakabvura, ende hazvaireva kuti anga akashoterwa newaya because kapisi kadiki diki kumwe kwese kwakavharwa. Saka zvekuti anga achitaura kuti ndandakashoterwa newaya, ipapo hatina kugutsikana nazvo kuti kapisi kacho kakari kadiki akatomokwana 100 meters. Yes. Nyaya yekutanga munhu kana munda uri wake anoita zvaanoda nekuda wake. Mukashandisa nzira iri kupinda nemunda memunhu hazvikupi right yekuti kana muridzi wemunda kuti ndakuda kushandisa munda wako, mota ushandise munda wako kuti ufamba nepo. Dzimweni nguva chijairire chakashata kuti taisopinda neapo, saka tinokuramba tikupinda nepo. Kana muridzi akuti achati ngepari, asi kechipiri kana iri no man's land, uyu munhu haana marirano ekuvhara no man's land, because no man's land inotongana sabhuku. Ende nzira dzese dzagara dzakavhurwa dzirimo dzakawanda, ende kakatowanda kacho misha miviri yaigurwa nenzira pakati, ndiro ranga riri boundary. Kuitira kuti vanhu waone pekupfuura nemombe
ivo vanhu vachipfuura vachizvavo pasina kuinterfere ndezvekuitika pamba panini. Ndosaka munoona ndikubvunza kuti munda uyu Rhodes pairi ino man's land here kana kuti mumunda memunhu. Pamba muri kuwirirana pasina problem maipfuura, asi izvozvo izvi maakupumwa nauro izvi pachapfuurika sei? Ndosaka munhu akuvhara. Saka sabhuku ikwendebei isabhuku sabhuku ndiye anokuvhara kana yadaro manje yashata. Sabhuku ndibvira vanhu vako tsitsi, kuitira vanhu vako tsitsi, asi imi muvanhu kuti musazvibetsinye ichaiwo vanhu kwavo. Sabhuku ichachikumbiri muda kutaura ini pamusoro itamwe ini pamusoro iyoyo handina kubvumirwa kuuya nemawitness. Ndakatozouya hako ngefoni ende ndakataurawo musi wechina masikati mandazi Saturdays zita ndi David. Payapa nyaya irunesa panapa chamwe ngekuti nyaya murutongo irutanga ikwira kuzasi kwesoko hamusi kukuziwa 1 hour wakatanga kutonga nyaya iyi wega pasina mapurisa pasina sabhuku pasina hani, nokuti wakati inini ndafenza waibva wauya uyu mukoma wangu abva agara pasi pemuti abva atuma munin'ina weuyu wauya kogura mapo anererwa wayo ndabhadhara apedza kugura nanga uri kugadzira takandopeta maoko tirege kuita noise. Apedza kudaro wakataka kutora mapinchisi, wakatora mapinchisi wakagura bhabhudi wayo iri worth 50 kg. Ini ndokuenda ndokutenga mapondo vandafitira kuti nokuti hatisi kuwirirana ipapa pane dhiri riri kutambuka neuyu nemhuri yake. Saka inini mapurisa akauya akacheka akati sei munin'ina uya aibva atiza nanhasi achikuoneka. Saka nyaya yacho yakanyarara. Saka wakabva wanoti isizo tiine nyaya reketi mhanye kuenda kwasha ingobva yavharika. Ndobva wamhanya kuenda kwasha ishaiva atongawo kuti ano munda ngewa kudunga iwo uri zasi uri kumusoro. Saka rende yese iri kumusoro ngeyakudunga ngemunin'ina yako iri zasi nokuti takaganwa netomubhureki zviri feya hatisingokandira namugano munda ngewangu nzira inofamba ngemunda mangu. Saka zvadaro manje awa hasi kudamba kugadzira mugwagwa urati tochitikana zvakadaro inini ndochitanga kuvhara mugwagwa kumeni road tonoti vanofamba nekupi nekuti inini ndiri kugadzira mugwagwa ndibhadhara awangofamba chete. Saka hasi kuda kugadzira padiki diki kuti wasvike pamba pavo kana zvakadaro changamire handisi kuda kuchirere rutonga zvakanaka tipe mukana wekuti iwewe uri kuda kuvhurira vanhu chidii chitsvaga vanhu vanogadzira noti ingosvika pamba pavo asi iwe wanobhadhara panapa vanhu vacho monoti mugwagwa usvike unosvika zvakanaka notokanzura akatosauya wakaona kuti mugwagwa uripo. Chisiri kuda ava ngechekushanda kugadzira hapana pavakambogadzira mugwagwa apa. Mugwagwa unogadzirwa usvika pauno ndipe mukana nditsvaga vanhu wagadzira mugwagwa usvika pamba poperiperi asi ndiwo vanobhadhara. Nokuti mukada kuti ndisudurudze waya ndakabhadhara waipusa ndabhadhara 250 ndiva ndakaenda kotenga futi imwe handitika ndiva ndabhadhara futi same amount
sorry saka right zvakadaro manje zvakazoitika ndezvokuti wakutori nemari inofanira kubhadhara nono ine ndosudza futi vaya ndotaka futi kubhadhara futi aikwakwa hazvizoiti ndipeiwo mukana wekuti iweyo tsvaga vanhu vanogadzira mugwagwa tizotuma vanhu kuona kuti mugwagwa uya wasvika here asi vanobhadhara ngeava vakangoti uri kuenda mumba kwavo havari kuda kugadzira zvokuti mugwagwa hapana pakunyepa uripo ndakatosiya kondiwa kumusoro kwomba yangu kuti wafambe ndi uri mudongo gatonge mumbonetsana nhasi ungambonetsana vanhu vandoda kuita out of my yard nokuti vanonetsa ndoda kuti wabude kunze kweyadhi yandigarawo zvakanaka ndingadai ndakatopfuma bandotadza kupfuma ngenzira yekushungurudzwa ngevanhu imimi munotonga ine muri kunoku zvavanondiita zvinozikanwa nevanhu vanonditokoni asi ndine simba rekuwagara vanhu but handidangu vanonditokonya vanondiendesa kumakoti ndingopfuma sei ndichibhadhara makoti pana ndakabhadhara mari wakaona pagara umwe mambo mutsva wazoti hazivi panyaya wabvaenda izvozvo izvi nyaya yakatongwa kwamambo izi yapera uyo musekretari unotozviziva kuti nyaya iyi yakatongwa tidzoserwa kunashe kuzi hapana nenyaya vanhu vazvari kugadzwa mambo mutsva hari kuzobadhirire sei pavati kwede changamire kwane nyaya ndaunga futi panapa saka ndikubvuma sei mari yandakabhadhara sei dai iriyo mari yakagadzirisa mugwagwa usina kuita anga miri mugwagwa unga wakapera tobhadhara mari dzakawanda wana wada kundishungurudza judgment yakapiwa namambo iri masi yakakota hekta kamudara mara hekta dziri kuseri kuya jenyu wodzakatendera kumusoro kune nzvimbo kuti micheda kusaka parokuza chingamiri parikona imwe stage kwaona ingende wochisiya wegozi kuti wakadzira kuduka kufuwa panoda mari fixed kune micheda saka kutoti tokutenda sati semunhu anokunyamira vanhu anzisa kuti rodhikiwa wapinde pamba ide wochivhara wachipira kugomo nekumberi kweyadhau gozi yadhau yakatokutsira mavhiko pamusoro wechangamiri wangu kukura kweyadha hakuna ndawa ini ndakumbirawo kuna changamiri wangu kuti hazvibvirire mundipowo mukana kutsvaga vanhu vanogadzira rodi vozouya muringa kuti rodi yacho yakanaka iri kandi yanonaka bedzi mabva mapedza nokuti mukawadzosera muyadhi mangu izvo zvatoda musoro wemunhu fea nditikuurara ngekuti handisi kungodaba muyadhi mangu handichabiba vanhu vari kundinetsa izvozvo zvetikataurana panapa kuti tibvunze tikwakatautanga dzimwe nyaya havasisiri mubhuku rangu wakabuda haana sabhuku angarutaura akamira pamukazomuvhara mukatibata hana vanhu vari kundishungurudza ndapota regai ndigadzire mugwagwa mungosituma munhu weyo kuona kuti wakanaka here asi imimi muku hatasainirana webva wazobhadhira vanhu vacho rodi yasvika zvese zvirikutaura hapana rodi iripo kanzira yakabva uye kasabva yandinozwa marodhi iripo hatidi zvombonyengerana kana kudini kana kungwarira kutauraba ndipei ndiende kugadzira inotsvagawa inoti wangu mugwagwa inini wakareba neri 3 km ndakagadzira nemari yangu uye wari kushandisa haminoti zvauti wari kuvharirwa neni apa ini ndikavhara kwesoko wanoenda nepo nondati mugwagwa wangu handisi kuda iwe wadi kugadzira mugwagwa hawatogadziri mugwagwa haminoti wane nyembe dziri mukawabatsira futi kuti waita futi zvimwe nyembe dzokati gadziri mugwagwa iyo ndikagadzira mugwagwa wangofamba nengoro ine masimbi ekubvaranura madhireni asi vamakati zvimwe zvinhu munapotamiona ndo zvinoita kuti vanhu vauraya nezvo zviri kuitwa kwanhu hazvitomboitiba ine ndoda kugadzira mugwagwa mozotuma vanhu vanouya kuoona asi bhiri racho inobhadharwa neava nokuti uri kuenda pamba pavo chete chete mapo mapedza kutombo aiwa indoda kogadzira ishe alright inye yakabvuona ishe hapana judgment ishe wandondiani tatinaye pana pamusuru ndiani
Muzindiko. Muzindiko akati mundengo wa David. Mtsvagai pekuenda kuti kasavaya na Muzindiko. Akataura kuti ndinodinoita. Asi tinoshandiswa kuti kumangara kwacho kwazobva kupi isitakautauriwa. I'm sorry, ndinoimba kuti zviri kutaurwa nasekuru wangu apa ndoitwa sundaira chama manyepo ndoanozi manyepo nekuti tikakura tikatarisa maclips ndofunga tikuwaona vanhu vane makamera zvakataurwa naEliot wakataura kuti muzarabanda David wakavhara rodi nekuda kwekuti kwanga patekwa tractor. Handi kuti kana kuti chii kana kuti je inhawo yekuti haasi kudawo kuti munin'ina wake aite development kana asi chiripo ndechekuti mira ipo pa ndopa kusina kundipindura pa panda kutaurira ndabvunza kuti mugwagwa uri kuenda nemuno man's land here kana uri kupinda nemunda memunhu uri muno man's land zvatotaurwa nemunhu akutaura izvozvi ati iri muno man's land ndoti ngaazvipindure ega abva kutaura izvozvi what be mati mugwagwa uri pari tabakase uri muno man's land. ngatiise chinhu zvakanaka kuvape magama paposition yaari handi mugano munhu anokwanisa kufenza kusvikira parugano asi izvo zvazviri kuti padifenzi ndo vakaperera lendi zviri zvizvi pamutemo lendi yake igumira pano because kana ichikrosa roti it means roti remumunda make munhu vakueaa kuti roti inokrosa mumunda handisi munda unokroswa neroti ndewani Mirai. Eneta kulumba pamusoro changamira pamusoro changamira uno panyaya iyi yanga ichingourirwa ndandisipo wangu saka nhasi ndauya chiramba changu chikuru ngechekuti nditsanangurawo zvandaitwa navanhu kuti tizoroke nababa kuti no ngativhare apa kuti tione magariro ndo chinangwa chakuda kuti ndikudzi nhasi tanga takagara kwese uko papasina problema baba munini uyu muchukuru ndiye aibva ati nhangu aitora mbudzi dzake toto avaibva tadanga vaibva vainaoneka anoti kuti uzvu ini ndinorima nemaizha ndinorima nechirimo mabhere aibva ati ndina mumunda kuti ini ndiri munda unenge mbudzi ndotetedza mabhere wadikani uri kuti ndizviite sei kuti zvinhu izvi zvigamuke mukati memusha wangu saka izvo ari kuita izvi washaiwa mukana wokuti wazviite nokuti kwavapenda ndini avasisina mukana ba dai mibvunza vanhu vakavhara takaisa 11 strands dzewaya kuvhara mbudzi wanoita hutsinye wose ndikaona hutsinye unoti baba baba mwiri uyu anoita nguva yake kuvhura mbudzi nedzatete wacho kuti nekuti nguvu kupinda mumuntu tiri kuti tigarewo takanyarara zviri kuramba here changamire mubvunzo anoda kuti ndiri kukumbira kuti runyarare pese apa tatagara zvakanaka tatakanyarara kuti zi wani kuda kutsvaga hutsinye kupfuura nemumunda mangu kuti wandiitire hutsinye badzana changamire ndakumbira vanhu ava zvavanoita mani tete uyo akavhura taura nomusi
Zvikanga kushandiswa nekwamwendesa magwere kuchembei uri kurimei ndikati ndorima kuzvindodini muri kutora zvimisa zvacho ndoita sei vadikani apitiba Zuri changamoto. itese muda kutaura Ine hurombo kuti kana tiri kupika mhiko munomu pamberi pamambo hatipiki mhiko tizopedza tinyika toda kutaura chokwadi sezvitoita taura. Zvino zviri kuita munin'ini wangu uri kungotaura ingotaura zvisina proof, hazvina evidence paizvazvo ngezvake zvimusoma. Zvimwe mhosva inocreata imwe mhosva ndizvotaura. No man's land ianiziwo zvakaoneka ndiwana vako vakauyapo kona post yakabvumirwa ndiwana baba wachipo wari wairi iripo nanhasi. Saka zvese izvi ari kutaura munangasiwo miterero. Last week part 1 wakati ndine 48 cases dzinamumangarira ini, 48 cases dzinamumangarira izo ndisina belief nazvo kuti iyi nyaya yachokwadi. Chimwezve zvari kutaura panapa iye baba wake chaiye hasi mugari wenzvimbo iyo vakatouya roti uyu anogona agadzira roti baba wake anogadzira roti baba wake chaiye anongogadzira roti wakagadzira roti baba wamudini ndiye akagadzira roti baba wakaiyepinda mhepo baba wakaiyepinda mhepo iye uyu aipindawo mhepo paroti iye haasati avhira ambogadzira roti pamuupenyu hwake. Saka ichangogona mhanyepo waiyaira kuti ndakagura ndofunga masabhuku ayo madzichari hanzi kuti wakaenda kunomagara kuira wai muzizi kuti wangu yemudzimai wacho idzi handisi kuti iye sasabhuku unoziva mutemo zvakamhanga pakuti zvinhu izvozvo tikadai tiri kuzwa zvakabva padare rasha kana kuti padare rasabhuku zvino tikanzwa kubva kuna iye zvisina kubva mudare handizonzwisisiba tsananguro iyeyo baba kai inoda ndiri mubhuku rapo dumba ndinogara muvhiriji mapo dumba asi ndimo muri muarea yakudumba here ndimo ndiri imo muarea yakudumba ndimo ndiri baba uyu uri muarea yakudumba kubhadhara mujero ehe baba kudumba emebe mataura kuti munhu uyo haasi mubhuku ndi mataura ndimi inini ndini sabhuku saka baba awo akabuda pamberi paishe matemberere leti ishe matemberere nemunini wake vachida kundirowa tanzi naishe matemberere vanhu vari kuramba kubvisa mutero uyai nawo handiti ndikavaudza kuti tende vandinetsa ngekuramba kubvisa mutero ndikaenda navo pamberi paishe matemberere ndasvika ipapo masabhuku kuti pane masabhuku epamudzingu anondipupurirawo wakanga waripo pandakashaurwa nyika ndida kurohwa waizoshahwa ngoti inini ndafunga zvokuda kugubhura kudzorera nondizvo vanogara ndihlisidzira saka aibva atira kuti iwe hausi sabhuku ba wakapamba usabhuku ina handisi mubhuku mako ba handina sabhuku ba zvakataurwa ndiishe akamira kuda muchitundira ishe akazvitaurapo akataura futi padare pasho kuti handina ishe
aishanga aripo pawakazvitaura Alright. saka zvadaro manje kubvira makore iwayo Imi mune imwe nyaya isiri nyaya wayo. Murukana usabhuku. Murukana usabhuku nyaya ndebhuku. Right. Imimi kutenderera nerodhi iri kunzira kugadzirwa pakareba sei? Kilomita kubva kutara kusvika panapa aiwa munozwa pane pointi yangu iripekuti pari kusingapagadzirwe roti kuti vanhu vasvike pamba pavo pakareba sei? Zvaakutaura ndizvo chaizvo kuti zvinogona kuita kilomita. Changa ndanga ndichida kuti vabude pachena ndechekuti vakatenderera zveshuwa panoita here kugadzira rodhi, nokuti kwavanoti tiende kune mabani kuti tikwidze nekumusoro kwakumunda wakewo hakuitiba, kune mazitombo, saka anenge achizobviswa kuti anenge kuzodaidza greda kana kuti ameno kuti tibvise zvinhu ngavataure chokwadi chavakaona. Ziso renyu mambo raitaure chokwadi panoita here kugadzira rodhi. Kana pasingaitwa bhotoro kuti varume hapaiti, ameno vatapindura kuti vanopindura ndikupinza kuti panoita here. Changamire andotenda kupamukana uno ndofunga nawe uri kutaurika pana pandeeroti indoitwala zvasikuruma nawe uri kutaurika pana pandeeroti right. Ndanzwa Changamire muchibvunza kuti zvinoita here kuti munhu agadzire roti nemumunda memunhu. Baba vangu vari kuti mumunda mavo ndakavhara munda vangu, ava vari kuti ndo pano man's land handiti kama. Right. Saka indakuda kuziva kuna vana baba vangu vese vari tu kuti pavagere izvozvi ndo vakatanga kurima ipapo here kana kuti pairimwa navana baba vavo kana kuti madzikuru avo. Right. Kana pairimwa semaziviro andinoita vari kurima painhaka, vari kurima pairimwa nemadzibaba avo. Saka ndaida kuziva akazovataurira zvakaita sababa avo kuti izvozvizvi ukupa mako ndiani, kana paine mapikuri aitaura kuti mutainogumira apa. Right. Zvavari kutaura zvekuti ndakanga ndisachidane waya, ndisandane mari yekutenga waya, ndaikumbira kuziva vana baba vacho vaishandisa masanzu kuvhara. Baba vacho vakasiya pakadaro vakavhara nemasanzu. Handizivi kuti sango rakanga rapera here kuti vafare vakazovharwa nababa avo. Number 2, ndaikumbira kuziva kuti kuri kunzi vagogadzira rodhi ichienda nekumusoro kwedzimba avo, ivo vachitaura pamberi pedare ramambo Mutasa kuti no, ine handichada kushungurudzwa nevanhu ava. Zvinoita here kuti upirwe munhu ane nzvimbo nemunhu asisari kuti upfireni panzvimbo yake okupa futi nzvimbo? Zvinoita here? Ndaikumbira kuziva ipapo. Chechipiri,
ndaikumbira kuziva kwavari kutaura pese uku vari kuda kumbopfuura nepapo pavo ndo pandaida kuziva kwavari kuti tichida kugadzira rodi todai vada kumbopfuura nepapo ndaikumbira kuziva izvozvo mazvita changamira uko lendi yomuti pindeni uko ndiani ndiyasaba kana kuti toti ndeye community ipapapo ndopanda kuti ngataura nechi chokwadi because kana makutoti ndikupa vanhu uko endeni uko inzvimbo yangu futi tikati sabhuku you are in charge because you are responsible for giving people land azvirevi kuti communal land yayako iwe utono pako pakadini wakapiwa saka na uine pako pakapiwa iwo isu chatoda kuti tibvise munhu kuti avo vanhu vari kuti pauri kuti iwo ndepako pakufana nerodi handi pako pa iwo uriwo chibva yapa uyai kupesa apa nguva yese iyi sipa pakambovhurika papa sipa pakambovhurika because kubva mutauro wakaitwako kwataurwa kunzi pane mapoho anga aripo anga akateedza rodi achisiya rodi iri chii iri pakati iri kunze koimi muchikutarisai kuti mujambe rodi mosiya iri andi mumunda izwai mumunda tikupazwa asi munda aona kuya nhasika munda wagara uri pamusoro changu unotaurwa kuchakubereko hakuiti bako kuti inini sabhuku handindopegeri munhu nepasikabvi kuwaka ndati rodi hakuna rodi yakareba 60 meters road is 3 meters to 5 meters 3 meters 5 meters kukana 1 2 3 ubaba pakamira bamba ubaba mira hizo baba pakamira bamba ukapandika na ndio road ndio baba mmoja kwa kuja basi hiyo baba ubaba ndio sasa basi zinopinda gonye zinopinda mombe zinopinda panengoro zvese zvinopinda saka imimi sabhuku chinotaridza kuti musacrifice 4 meters idzi kuti vanhu vakopfuure kwakuenda kwakuenda makaisa fenzi yakabata chii changamiri pane pamusiri kuona saka pane pasiri kuoneka ngezvakanaka kuti isisu takaganurana zvakaita iyi itomutrendi mukoma wangu waridzasi inini apa ndiri kumusoro saka rodhi yavo iri kukata ngeapo ibva yakata kuya kopinda panapa saka lendi yese yabva yatorwa maona mai saka ndinoti kuti aiwa chikwirai neuko tigadzire rodhi kana mati inochangamiri kana mati tsvaga vanhu vanogadzira rodhi zvese izvi zvinopera izwai ndatingataura nechokwadi musakataura chokwadi hapana zvakuda munopedzera makundoroyana muchiurayana asi tikuti siyanai nemweya wamuinayo because mweya wenyu uri pamuri zvonde kuda kuurayana and ndatozoona tamuitirani because you can't tell me kuti kana ari mukoma wenyu ari kusaidi ini ndi kusaidi moita boundary restorm drain anditi boundary restorm drain anditi ndo boundary renyu anditi uku mukoma rodzibva nekupi neuko rodzibva neuko ichakukana boundary renyu ibvapinai mumunda manje ndati rodhi kwairi kubva uko iri kuya kokata nekumunda kwamukoma here kana kuti kwenyu munda vangu
kuti izouya kusvika pane rodhi pastorm pagedhi ranga rakatopinda mukati ritori mberi saka rodhi rakadezve bambo ndazwa mukutaura nemi kuti makagadzira rodhi 3 kilometers mukatotaura nyaya yekuti mimi 1 hour rodhi yauri kufamba nayo zvekuti makaigadzira ndozvamataura kuti makagadzira rodhi 3 kilometers saka ndimi makagadzira rodhi chikata nemunda mimi inini ndakazobhuranja ndikuona awari zasi inini ndiri kumusoro saka inini yangu rodhi yabhuranja nekumusoro zvaenda kugedhi saka ndiwo ndiri kuti ngawatore rodhi yangu wasati wapinda mugedhi wagwaenda nekumusoro kwewaya waibva wadzika kumba kwako noti rodhi yangu ndakagadzira saka iwe wachashandisa rodhi yangu nondiya undoshandisa washandisa rodhi yangu ndakopinda mugedhi iwe wanobva waenda nekumusoro waenda nekumusoro kwedzimba waenda kodzika kumba kwavo pane wakauya waitotaura kuti iwo makatuma waitotaura kuti rodhi ingawani iripo kare iyo iri kubva yaenda kopinda pamba yemhami ishandise zvoti atishandisa chirei rodhi itoripo kare tiri kunyemerana munomu ini ndafanira ndatigadzire nguni rodhi yacho tipedze bopi inoti ini hasimoda zokunesana nehama dzangu dai what's so special about this 3-meter road? Chimbori kushamisira parodhi ye3 chikuri iri kubva yadimbura munda wangu eka kana kudimbura munda haiti kudimbura munda saka nesa magedheri changa isu tikutaura kuti let's do chinhu chiri chinoita kuti uyo ari kuafara panotite chinhu chekuda kufadza munhu wake handi yes pamutemo you could the right yekuita zvamunoda nemunda wenyu munhu ndewani ndiwe kana mukadii hamudi asi tiri kuti maitataisa kuti wanhu magariro ewanhu handi zviri kusevha here rugaro rwewanhu kana kuti zviri kupwanya tsangamiri inini chichemo changu chiri kuti ndikuda kugara nehama dzangu zvakanaka nei saka zvaiita ndipiwewo mukana tichagona unogadzira rodhi kuti kuri kunaya so tibva tatogadzira rodhi yacho zviva zvatopera zvekutaura toona mutuma kana mupurisa wemuchenda imori ngekuti rodhi yakagadzirwa zvakanaka here problem iri kuti mini ndiri kugadzira rodhi asikosi ipapo hazvino ndinogadzira munhu rodhi yekuenda pamba pake here changamiri aiwa changamiri ndikasiya magedhi aimuda kuti titaura wanobva watotinhera mbudzi wasiyakagurwa magedhi acho izvo ndikuzirwa zvomutaura kuti tikuzirwa vese zvembudzi zvechii tikuzvirwa vese ende toramba ndikudzokera kuti munda ndewenyu bambo munoita zvamunoda nechii nemunda wenyu asi oredi pane nyaya iri panapa yekuti vanhu vautobvumira nezvekuti mutaura munda ndewenyu uyo ngoma yenyu aramba kuti munda wemutaura ndewenyu ausveni uyu aramba waramba uyu kuti munda wamuti ngewenyu ngewenyu ausveni waya yake iri kugumepi wakazviona wesona Ndakamira kuda kuedza kutsanangura nezvenyaya tingati rodhi kana kuti zita renyu iri Cornelia Shama. Inini ndakaberekwa wabereki wangu waini wazobvapo wakwira kumaraini pakagadzirwa nzira iyoyo yekuti kana wakohwa waone pekufambisa kare paishandiswa zvirei handiti munozviziva kuti waone pekufambisa ndibaba wangu wakagadzira
baba weuyu sabhuku semuna anewo munda iripo airimawo waibva kuseri dzikadzadikisi aiyonesirei haana kugadzira mugwagwa wakadzigadzirwa ndipo uyu izvaari kuita hake nharo ngedzekushaya rudo changamira rudo chairwo ndo pasina rudo chairwo ndo pasinaba ngekuti mukashaya rudo kana ukama haubudiba unobuda kuburikidza nerudo. Pari kutaura kuti gadzira irodhi iwe ipinde ngeapo ngepake here ngepenyu here apa pamunobira apa ngepenyu here hapasiri peumwewo here ngokuti mangwana changamire muzoona tabuya futi uya kuti ndakavharirwa rodhi kaniri rodhi wakaita yekubiwa ngeuyu kuti iwe izvo uri kuteedza nzira yakare kuti ukateedza mugwagwa wedu ibva webva ukidza pamumba pako wadiwa cherapo ngeapa uinyatsouswaika peni ngeuyu ndiye wakamuta ndiri kutaura chokwadi. Saka handizivi kuti wakapindwa niko kuti azovharire umwe wamuitirawo nyasha kuti pinda hapo uswatuke. Handisi hatiziva kuti chii chakaita kuti utsinyo ari kutaura uko kuti wane utsinyo uine hamuna tikaenda kumitunhu yedu iyona vanoti vane rugare nemimi ruripo here imimi kana mivharira turakita yekuti tingobatsirikana isusu vezvetinoti pamwe rodhi yedu inoti Bethani yasadziwa tinomboedza kugadzira nguva manyangara ngemaoko tichira giravhero tiri rapera iro takatakura giravhero ngematini madzimai tichiisa murodhi asi zvirabezvairei rakatovapo kuti kana raapo panhingi tingokumbirawo kuti aiwe shamwari tiri kuda kuitawo chakati chedu tibatsira nekuti kana iye kuti uri mugwagwa unorudo dai aine rudo sabhukuni dai aine rudo seizvo vanga vati uyaita turabita apa vaiita moti kuri mabedzizvi kana dziri mbatatisi dzarimwe voraiti iwo nemotika chienda waodini takura tiotengesa vakuda kurima iyo izvo ine turabita uyanga urime zvakaipa here vanhu vamwari utsinyo pane munhu here ane utsinyo unodarika hwenyu sabhuku ukati namombe dzake mumunda mako ungonerwa changamire ndakanerwa ndiwe ndakanerwa ndati mombe dzake dzauya munda mangu usiku ndotina kekutanga ndiendesa ndizotina kechibiri ndakanerwa ndikaenda kugonda usiku Cakami, sabun, memang bermanfaat kalau mana cakami. Jadi orang Indonesia, sabun boleh bersama. Jadi kalau dia kalau berkata, jadi orang Indonesia, jadi kalau orang saya tidak sabun, memang bersama. Kalau orang kalau mereka bersama, bukan orang. Ini kadang kalau ini kemenangan ini satu, mereka bersama. Ini boleh, jangan dengar itu. Kalau mereka bersama, misalnya kalau sudah ada, orang saya satu, seseorang itu membawa mereka satu bukan menjadi seorang mampu menjadi kerja sekarang ini satu
ndazwa zvataurwa munomu zvese Richard Kuguma. Ndida kuti nzvimbo iri kuzi ndisabhuku tigadzire mugwagwa iri kupfuura nemunda memunhu. Kuno kusati tasvika kumunda kwake iri kutodarika ngemunda memunhu. Patinopfuura munda wake tabhuku kuenda kuti tiende kumba kwedu isisu iri kudarikazve nemunda memunhu. Saka ndaida kuziva kuti sasabhuku wakakumbira here waridzi weminda here kuti isisu tikwanise kupfuura kugadzira rodhi yedu kuenda kumba kwedu. Sasabhuku naiye uri kupfuurawo ngemunda memunhu. Munhu wacho akafuma avhara mangwana inini ndavhara munda wamunhu handisitoa kuti mupfuure ngemunda wangu. Mumunda memunhu vari kupfuura ndimo. Uyu uri kuvhara no man's land. No man's land iyo akavhara zvekuti dai kuti panouya madhumeni ndofunga ndo haipedza nyaya yese yaipedzwa ngemadhumeni ngekuti pane mabhikoni. Munda wake une mabhikoni, wedu une mabhikoni. Saka isisi taidarika ngekunze kwemabhikoni ake. No man's land. Road iyi yaane more than 100 years iripo ngekuti no man's land. Vana baba vedu vakasendesa road iyoyo yainodi no man's land. Asi takuona kuti no man's land iya yaudini yakuvhara. Mabhikoni aripo akaratidza kuti munda uyu unoguma apo. Asi vakapedza kunze kwemabhikoni aibva atovhara nekuguma nebani chairo zvekuti paruzi kanzuro yakauya injiniya wekukanzuro wakataura kuti apaiti kugadzira rodhiba panoda big structure. Amene kuti big structure kuengineering yemarodhi inenge yakaita sei ini handiziya. Asi ndo zviripo chakanaka. Ndo zvakati sabhuku atitsanangurira kuti wakakumbira here waridzi weminda kuti tipfuurewo. Changamiri, inini zvenharo nezvekungwarira nautaura ini handingodango. Unoziva nyaya ida kuti yanga yemutongo meimbobvunzawo mapepa ewanhu wekanzuro. Kuti vanhu wekanzuro makazitarisai mugwagwa manzi mugwagwa uyu wavharwa wecommunity chii chakaoneka. Da vari panapa vanhu wekanzuro zvakanyatsa kudaidzwa zvakanaka. Ishe akagara nevatongi vake vanhu vekukanzuro vakagara. Muvabvunzawo kuti makanzuro makaona paita kugadzira mugwagwa here kana kuti apaita. Nokuti zvinotoona vanhu vaka kanzuro handizvayo. Asi ndo vanhu vanoziva zvemigwagwa. Handi muri kuona. Da kanzuro yacho idaidzwawo sesimba rina Changamire haatazi kudaidza wekanzuro kuti huyai kuno nekuti wekanzuro wakati tisisu. Varume musasanetsikani kana kunetsana. Imimi chiendai kukoti. Izo nyaya yakabva kwamama. Chiendai kukoti. Tosangana nesu vanhu kukoti. Zotanyorana pana mawirirana ehude. Izota panapa chiende mamhanga rukoti so kanzuro tichauyawo koti kwacho. Ndinoshamisika kuti turamba tidzokeswa kwatakabva. Ndo kwatidzokeswa. Waingoita napi iwe muzukuru ngonyarara rakachitaura ndona kuti right. Tirikunetsekana ngenyi. Dakuri kuzi nyaya iyi wekanzuro wayo wandodaro kutipedzera vari vatochangamira takaona zvakati ndezvakandikani dare rashedu dharataura takaona zvakati ndezvakandikani. Zvese zvatiriita tirikutaura panapa izvo hatizombosweri tirikutaura zvisika. Nokuti vamwe vari kugona kutaura vamwe vari mati sabhuku uri kunyangadza handikwanisi kupusa waya ndakabhadhara $500. Isu tiri masabhuku asi takafanira kuzwa zvichemuzviwana kuti vanhu izvausi kuda ngezvi izvavari kuda ngezvi. Muenzaniso kwangu inini ndakagurira vanhu vangu munda nokuti waiti magadheni. Munda wangu mune vanhu vangokwana kuita 7 vari kurima
memo. Kana ndakukwana ndikutofanira kugara nawo futi pasi kuti zvingoita here ndandauda mundo. Asi kana ndakukurisa mazwi akadaro handisisirisa kukwaya. Kwenyu muri kuita here kuti mhuri yenyu yarara nenzara miwapimira dhishi reufu kuti waende koga. Muri kuita here saka inini ndiri murimi kwaye ndinotozvita muri kuita here muri kuita zvino pamurwadza saka nzira iri kuda wanda tangamira wamba muenzaniso mafarire akaita roti kuti vanhu vapfuure vabuda baba vanga akamira nepane tangamira kwazi nharaunda yakadarika roti yakwana. Saka imimi penyu muri kuti munda wangu mukagura ukapisa kekuti rodi iite mabva maruzaire pari kuenda ndipo rodi yacho zvakanaka ndo pasingaitiba ende yakuti pakadidi ikandoenda yakadaro inobva yaenda kopinda mukati chaimombe muti. Saka inini muri kuona tutadza kunyatsa kubvisa wekanzuru wakanyatsa kuona nzvimbo wakaona inini ndine kondiwa riri kumusoro ndakabva ndati harisharino ngatiiva tati awapfuure handinotsinyo wamurutauri wapanda babo handiburizvo ndiri kuraramirana nato yakaonawo takamira harisi kushora ba asi wakadaidza kanzuro ndeavo mukatiisira kanzuro pamberi isatuirena pasinge pama ichokwadi murubatswaeundi amazovatauraita changamira apo damuriwa munhu unonatsa kugaya natsakufunga zvakanaka kuti kugara nemhuri kunoda kuitwa sei. Mai avo wataura kuti ndakanyorerwa muda wangu akauya mumba kwenyu ngamburawo ndiraisa mtemowo mwana uri mumaio kana kuti hangadziimi mtemo ungobvumirwa here kuti muitizwa changamiri takarwa nehanzvadzi yangu mombe changamiri mombe makutotonga zvingotipedzera tani uko kwakabva mombe takuchisanangura manje mombe dzakatorwa kugomo ngekuti aibva aenda kune hanzvadzi yacho ndibva ndaenda inini ikweyo ndibva ndaasha kuti ndisvike pamba pavo wauya inini hanzvadzi yangu takazorwirana pakuti iwewe kune makilometers wakadini kurekera mombe dzacho dziri musango vinenge zvawakubata yacho mbva maona kutisa kukwaka kushata munza pane zvimwe zvinhu zvinoita kuti munhu akukudirire kutisa kukwaka kushata wakashata munhu asinamboshata mombe dzati mubvunze kuti wakatimhira pai akavhura mombe geti abvaisa mumundo wematimati sangamidzi ndizvowo here wakuru wangu munza nyaya yedu iyi yakareba nyaya iyi yakareba nyaya yedu itotinetsa tofunga tataura sababu pakumbirwa kuti dzorai mwoyo kuitira kuti mhuri yenyu igare zvakadii zvakanaka. Papisi kari kutaurwa kari idiki changamirawo pamuenzaniso uyo mesenje vataurawo kuti vari kutaura imi maakutorwa semunhu mukuru sapo ziso ramambo ziso rohurumende kuti chidzorai mwoyo tingaswedera tikutaura apa nepapa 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 tisina
kusina solution iliyo kwamboni ibisa zora imoyo doko ipapo yumuri chinyerezai muita napa imini nekuti mamwe kuti kavana zovhurira mbudzi waidini waenyu kwakusiya ivo kwacho pawada kudarika napo imimi mamwe bota chichi segata munda wenyu andizviyesa tingaswerera zvitechemeni baba wevanhu vokutungamirira iwe uri pasi paishe vari pasi pamambo mutongo wouri kuita mudzvinyiriri wanga une vachena urubva zvendiri kutaura uri kuita udzvinyiriri kumhuri youri kutungamirira hausiri kupangidza baba hwako sapo zvakanaka haasiri ishe wakukumbira wakumbirwa nachangamiri mubvuri wemanyika iwewe kuti chisiya kanzvimbo kakadai hongo munda ndewako chisiya kanzvimbo kakadai kuita kuti mhuri ione kwekufamba pakareruka asi uri kuomesa mwoyo uri munhu ari kurarama mukati menyika mune vanhu iwe mwoyo wako nepfungwa dzako dzakasiyana here nedzevanhu vouri kutungamira iwe mazvita takamire ndanzwa zvamanitaurira asi pane nyaya inondogadzisa inini waya yangu pakuvhara kwandakaita ndakabhadhara vanhu waikaka waya waididini mapowo handiti saka rai matauriro enimaita seni angu handisidangu zvokuitapo matauriro enimaita ndichaipushira ndichana iwo wabva wadzika straight nekuti iwo watorinowoya yakatoenda kubvumba uko saka wachanga wakupinda ngekuwaya kwawo straight wabva wapota nemunhu wako saka unichandibhadharawo apa ndakabhadhara vanhu vavo ndini futi ndobhadhara futi nokuti ibaba vachangamitinoanza kuzwisana inini ndakuti waya yangu waone rodhi yavo inokodzika motikari dzikakopinda mumunda mavo asi ndosvadzazvo vanhu iyo nyaya yerumapurisa yekushekwa kwevaya ndidaro ndokati ndodini ngatiwirirani ndokushira waya yangu ichanu iwodzika ndokunzwa sabhuku wangu chema nenhau yewaya yaarikuda kuti ayo ndakashifta ndakabhadhara vanhu uinini ndine tractor rinoseva community tractor iroriri rakatomboseva vakanga vari kutsvedza bhazi kwanyamberi vanovaziya iyiyo wabva wauya wabva wakumbira siku rakudentai vaona vaita bhazi arikukwanisa kukwira vapo right wabva watora tractor rero wobva wagadzira rodi rinoseva community right saka inini ndichawanei pa4 years rakagara tractor risina kana pakubuda kana kudini rine 4 solid years ndichawaneiwo because ndaifanira kunga ndatowane kana 3-4 ematractor handizvo saka handizivi kuti kana yari kuchema nekadini right akupai nguva chaivo mapedza zvinuna pedza right zvatopedza chinege kutaurei imi baba wai pamakaisa mapopo
Pakati pasi anokwana 200 meters. 200 meters. kusvika pane mugwagwa waishandiswa 200 meters. ipapo inofanira kunge yanga iri kutori inofanira kunge iri kutori kumanoti waya yangu yacho kusvika kumusoro ndakabata 200. Saka iyo saka musoro saka ipo papa panokwanisa kubhadhara kana 120. Right. Zvapa kunoitana imi makumane kimimi yawama kuisa wanoshandisa nzira ndikuti chirema and by rights this man underrated zvakandaridao ndokuti vanhu asi tsukuti arakidza mweya weusaku weutungamiri kuti right although zvisinoisa kupindana asi waona kuti no position yangu inoita kuti ndiite sei ndiite izvo ndaakuvhura fenzi ndakubvisa like kuti munhu akwanisa kuita sei asi pane issue yecost asi isusu pasizve ndaona nyaya dzekuchena haisi nyaya yekutachena nyaya dzedu dzakawanda kune nyaya yehute kune dzembudzi kune dzemuchina kune dzemombe kune dzembudzi huku kune dzewanhu kumana kuroyana nyaya dzedu dzakawanda asi tachishashandise nyaya hwani kuti ibva yabata nyaya dzese hapana zvazoita isusu chatoda kuti vanhu vagare zvakanaka vanhu vakwanisa kufamba zvakanaka ari kuenda kwakuenda oenda achisvika nenguva acho saka mapomo matinanga 200 meters i20 balls 20 to 25 balls because vanhu vari mapoka normally is between 5 and 10 meters achiziva waya makaisa ichi ineti here ibhambi saka kaenda zvipinga muchipa because bhambi dzinenge wakuda kunhu anotodzana yes zakuita takuti kana kurikudodza chitatu taura yakawandisa mastrandi acho akawanda ndosaka kuti apana panzo toti mine chiita izvo kuita kubvisa mari then ava imini mese mabhuku anotoanbadzira contributor something out towards my expectation. Yes, that is right. Those who are told of community, who are bad. As you can also have some much routine. Chambu shooters or guys, chambu shooters or guys, as a cost. I'm not about to say. You don't talk like them. Iran may say, one animal is awarded one fully was not possible about it. Animals can get fully. That's not possible about it. One Sakachi should chase which is Kimi Waru contribute our $80. Imi contribute our $80. It went towards who is with it. Citizens. Ndiro zvinhu vatsangamire. Inini ndakabata izwire kuti no man's land.
zvino kana inini ndakuzozi chikwana apa pane munhu wagura mutemo mapela kuprova kuti iyi inomeslate matipa assumption yekuti inokwanisa kunga iri inomeslate ndinotaitira napo kungoti ndinotaitira napo haisiri chiyo akamunotora ini ndiri kuti uya noplaya pati noplaya pati pasamchani asauda kupfuura njani akakuvandinika uyu ndiri kuvaiti uyu munhu wake ndinobvisa chii tobvisa muvura basa ratinotaza kuvhurura hausi wake ini macho ndatinendogaurese kana kuti hausi wake ndowani matinoti hausi wake ndowani ndinotarisira kuti munda ndevake asi une paunogumira. Handiti munda kana uchinonoperera mubani poitawo rodhi yevamwe vanhu. That's why vanhu vakapega maminda kuma19s wakaisa mabhikoni ekuti aiwa apa panozofanira kunga paine nzira apa handizvo yakanga itoti wobva wapega wosiya bhikoni apa iwe koita nzira apa koita bano. So kana uyu akupfuura bhikoni aibva avhara nzira iyi saka sofanira kufamba kupi ndosakuuva kuti bhikoni iri bani iri rodhi iri avo varipo vakaenda riripo yes mabhikoni aripo akanzi iwe usazopuke kuumwe usapuke kuumwe matombo akamiswa havana kuratidzwa here ndo pakati panogumira munda here Daripada chirongwa makachiona here chirongwa kana chimbuya chiripo saka chimbuya chakadarikwa here chakadarikwa asi rodhi yacho iri kuseri pane nyaya yangu yekuti chimbuya kana chirongwa handisi chakadarikwa here nemunhu akadarika saka ngadzodipa chimbuya handipo pari chimbuya chakamiri muri kuona zviri waya yangu neawa dzakaenzana nga dzakaenda koguma akatanga kuenda kukonde awa saka enda akaenda kuenzanisawo waya saka wari kungotaura yangu chete awa waya iri kutoura yangu nega pano zabu mira ndauchitotumawo vanhu kunosikuti nixo zvizvo zvaito akapura chimbuya wese ngadzodipa kwenzakuvadaira chipembe zvoka kwako vakadaira chipembe zvoka kwako at your own cost mosi anoziativati evainoteivhozvezvo chachipembe ini dzakaitai chakuda kuzveri kuti dzanzayakupfuura vanhu vakupfuura pakati pewaya dzenyu vanhu vachienda kwakuda asi izvi hapana achapiwa koso at your own makazviita kuziva kuti pane kubva mandarika mugama asi maakuya pana mhada unyepa ii muri kutoziya hei nyaya chaita nemuri kuisiwa kuti pedzera kuwa chiendai enda mukusevaidze